So muri yezimbabwe Grace Mugabe okomblena otaura something about Mnangagwa and nyaya yachatunga yakaitika kuSouth Africa. So kuti munzwisise nyaya yese iri titange takupai update yekuti nyaya yachatunga Mugabe yakamira sei kuSouth Africa, because mukomana akaguma kuenda mukoti musi waApril 24 ndine zuro rwati kusura nezuro zvindo anoti kuona this video rini. So ndine zuro apa was a major turning point in the case. Nezuro was a major turning point in the case, but it didn't end with a final sentence as many expected. Instead, it was dominated by a bombshell revelation. Bombshell, Comrade Gesa. A revelation regarding a private settlement. Here's the breakdown of what happened in court on the 24th of April, 2026. The 400,000 rands settlement. The most significant news to come out of their hearing was that the shooting victim, Sipho Mahlangu, has already received a substantial payout from the Mugabe family. The payment, the court heard that Mahlangu has been paid 250,000 rands so far, with an additional 150,000 rands in cash still to be handed over. All right, Mirai. Wafugwa iwe wararama wanga uchishanda wanga urichi garden boy security guard I think garden boy pamba Mugabe Robert Mugabe sons and wife or whatever Mugabe family vanga vari mapresident kuZimbabwe muSouth Africa kamatiru muri kuitika zvinezvi. So wonziwo ka 250,000 rands kuti isusu maZimbabwe ndizvisi tokatanga takaisa kumadollars. So 200,000 rands tikaisa kumadollars it's around $18,000. So tikazowedzera kamwe ka 70,000 rands kuti kereke 250 titira maybe ka 5,000 tukawedzera kukachi ka 18 kuita ka $23,000 yabhadha kwa mukomana $23,000 imari yakawandere. But unozvakana uchibuda kudhaza from nothing ka 23,000 imari refu. So apa achiri kuzowedzerwa kamwe ka 150,000 rands kanova like ka $12,000 handiti. So yose wazoibatanidza unenge wakuna kuti yakusvika kuma $35,000 yari kubhadharwa victim wakafugwa yari kunzani Mahlangu. So the impact, why this doesn't make the criminal charges disappear, the defense is using this reparation to argue for a non-custodial sentence, no jail time. I thought it was no jail time, claiming that the accused have shown accountability and are assisting the victim with his recovery and future. Number two, the sentencing postponement, despite Chatunga and his co-accused, Tobias Matonodze already having pleaded guilty on April 17, ndo pakatika last court case. Proceedings, yeah. The magistrate postponed the sentencing until next Wednesday. The reason, the state is pushing for direct imprisonment. The prosecutor argued that because the firearm used in the shooting has still not been found, the accused are not fully cooperating and show no remorse. Vakomana vakaviga pfuti zvotadza kuti regardless takambona mamavideo akati one day pa YouTube achiburikira achiti pfuti yachatunga yazobatwa. But information yatinayo as of right now from isusu pa news desk dzedu as the Mtapa Times muri kutoona pa YouTube pa Inside Africa Network, muri kutoona pa Facebook pa Inside Africa Network. Information yatinayo iri kutadza kuti pfuti dzavakomana dzisati dzabatwa. Zviro kuti vakomana vari kutadza no yatoti no remorse kuti bozi anoona kana when it comes to murder kana uchitongegwa murder iwewe uri kufanira kutaridza kuti you know you did something wrong. How can uri kutongegwa attempted murder, how can you still defend yourself in that kind of situation? Surely pawakaita zvinhu izvi wanga wakadhakwa. He said that wanga wakatodhakwa physically on beer, mbanje kana kuti some other drugs, kana kuti wanga wakadhakwa on a philosophy level yekuti pane zvawanga uchifunga nezvazvo zvanga zvichiita kuti point of view yako when you look at the world
become so dark, which have led you into using a firearm against another human being, especially another human being, ukuthi that person was working for you. Do you understand? Haungatendekeri pfuti, haungafuri. Kutendekera pfuti is a different story. Kuzofura is another story. That's why mfana uyu mumwe wacho Matonodze ari kutongegwa attempted murder, but Chatunga watongegwa dziri less. So nawe Matonodze tiri kufunga nezvako semhuri yeZimbabwe, and zviri kutigwadza kuti why uchiita zvinhu zvakadaro, because or maybe you have taken the fall for Chatunga. I mean, in these situations people always assume things kuti Chatunga ndo vane varidzi vemari, and then iwewo since une more or less money unenge wapromisa kuti aiwa iwe just take this fall, tichakupa mari yakati, but also don't worry, togona kubudisa through my lawyers within a year, within 6 months, within a month, or within a couple of weeks or days. So the strategy, the state is asking for 5 years for the attempted murder for Matonodze and up to 12 years for the firearm-related offenses. The defense, meanwhile, is pushing for fines and suspended sentences, citing their youth and prospects for rehabilitation. Apana vadika, vapana vanana. It happens at this stage, but apana anofana kumbonzwa kana 2 days mujere, anditi. Vangasiri mujere, avasi mujere as of right now, as we speak. I think vari mu detention and vakabatwa. So they are feeling it. Vakambochifila kwe month or 2. I mean, zvokufura vanhu pfuti zvoda tomboti munhu atombochifila kwe 2, 3, 4 months. Riga apana vachifila. And then vozobudiswa. Yeah, I mean, isn't this their first offenses? Havasi kutanga iri kupara pana. So, number 3, testimony on the missing gun. A key witness, Lieutenant Colonel Raj Ramshunda, testified about the ongoing investigation into the missing weapon. He told the court that the accused have been unhelpful in recovery efforts. This remains a major sticking point for the prosecution, who believe the gun's disappearance was a deliberate act to defeat the ends of justice. So imbonzo hai muri Zimbabwe vakomana vari kunzi vabudise futi yakashanda, but kana takutaura zvepfuti muri Zimbabwe, kana iwewe ukabatwa une pfuti, handiti pfuti iyoyo inotariswa, inoendwa kunoongorogwa kuti pfuti iyi yakashanda papi nepapi nepapi nepapi. So pfuti inogona kunge ine mamedha. Kana iwewe ukabatwa une pfuti isiri pamutemo, ine mamedhas ose iwawa anochajwa kwauri. That's why muchiona zvinhu zvakadai so zvichiitika, or in this case allegedly, but this is what is publicly available. Tutora zvinhu zviri publicly available, handiti hatitaura zvinhu zvokuti mazitaudzwa insider. No, this is public information. So vakomana pfuti iri kunzi haisi kubatika, haisi kuwanika, but amboona mamwe YouTube channel vachiti yawanikwa, but since public information kuti haisi kuwanikwa, for now we still stand with the statement yekuti haisati yawanikwa. Number 4, immigration status confirmed. The court again touched on the fact that Chatunga is in South Africa illegally. Ko Chatunga Mugabe unogova South Africa illegally sei? Vakomana ava vanotadza kuwana mapassport. Oro vane dzimwe mhosva dzavakapara dziri kuita kuti vasabudisa mapassport kana vachipinda muSouth Africa. Hatingazivi. Because vanachatunga vangatadzi kuwana passport. His legal team confirmed he is prepared for deportation once the legal dust settles. The plan remains for him to be handed over to the Department of Home Affairs the moment his sentence is finalized, which is now expected to happen mid next week. So, the summary of the 24 April story, Muswanas, it wasn't the final judgment day. It wasn't the final judgment day everyone anticipated. Instead, it became a debate over whether paying 400,000 rands to the victim is enough to keep Chatunga and Matonodze out of South African prison before they are sent back to Zimbabwe. Imunofunga kuti pavanodzoswa paZimbabwe muri yeZimbabwe vakomana vachavharigwa mujere here kana kuti vachachengetwa kunze. So zviri kunzi Grace Mugabe pane zvaataura zvichienderana panyaya iyi, achitaura kuti she is not really happy. She thought Mnangagwa was going to do more than just keep quiet osiya justice ichienda kumberi. But muri yeZimbabwe inenge ichifara ichi no, we understand kuti Grace Mugabe ndimama, kuti ndimai vemunhu vanenge vachida kuti munhu abude, vanenge vachijustify mwana, vanomuziva mufana kuti no, mufana
somehow is a good boy, because to the mother mwana anongoramba ari good boy, chero akatadza akaita sebhari vanonga chichiziva chimufana chavo kuti iwe chimunhu ichi ndakachirarama ndochiziva chigood boy. Muri kuchiitei? Muri kuchitongera medha? Muri kuchitongera illegal gun position? Musadaro. Chimunhu chiri boy ichi, but ipfungwa dzamoms. But pamutemo kamufana akantori nemukonya, kamufana aka kagura mitemo, ndosaka kakavharigwa and kabvuma mhosva makanzwa. So kamufana aka mari inokwanisa kukabudisa, but I think kanguri kagara mujera, akana kutogara kana kuti for over a month here. Muriziva tipi tiudzei imi muri kuziva kuti chatunga wagara mudetention kwenguva yakareba sei, oro vamwe vari kutoziva information yekuti akatobuda kudhara mufana akabuda ari kunze here. Tiudzei information. Muri Zimbabwe is Mnangagwa supposed to be pressured by Grace Mugabe achicomplaina kuti mwana wake kudii? Is he really supposed to be pressured, kana kuti anofanira kungochila woita senge akatomwa hwahwa kana kuti akamwa alcohol panguva inoyi? But tiripo pana pamuzinda wevanhu. Thank you for watching. Stay blessed and stay tuned and subscribed.